asapa zvatanzwa zvabuda futi zvandaratidzaona mukoma Ruta mufoni yawo nhasi amene mubepa nawo ndozondiripi bepa nawo zvakunzi Nathan Chirweni naGilbert Seketa ndo akataura inini ndini Nathan wacho ndimi Nathan wacho saka ndimi nemapatsi acho ndikunzi ndine mapatsi acho mbei kana zvitenda ina ndizvibvume nokuti ini chandinoziva munhu wewe kana mukada kubvunza munhu womubhuku munomu kuti shamwari yake ndiani munoishaya kuti aindipiro tiri pakuti tino urongwa hupi kubatwa kwake saizvozvizvi ndichiri panemi kwamuri zvinorevei? Inini kubata kwake kwandiri nini zvinoreva kuti zvasunungura munhu wese even neni nemhuri yangu especially nini ndakatomboita takatombonetsana nawo vachitongwa naSabhuku taenda vachitongwa nenyaya kwasekuru wavo kwazvitsva ndakasvika kutotemwa nemunin'ina wacho anonzi Love More ndakatemwa nditonesikawo musoro akatonoipikira akaita community service. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open 2 types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 8682 2173 to open your account now. Makadiko vatariri veSly Media TV tiri kusangana zvekare pano paSly Media TV patinokupai nhau dzakasiyana siyana dzinobva kumatunhu amugere. Tinodziziva seiko nhau idzi. Imimi kana muchinge mangoona nhamba iri pascreen apa payakanzi for news and advertising, tifonerei muchitiudza zvinenge zvaitika kunharaunda dzamugere. Ndo masvikiro atinoita kwamunenge muri ikoko. Hatigoni kufembera kana kushopera kana kunzwa mumweya kana kuprofita kuti ayo kwakati kune nyaya iri kuitika. Saka iva mutori wenhau uri kunharaunda yaunenge uri. Iva informa wedu anotiudza kuti aiwa kunoku kune chabvondoka kwaburwa hombe zvisinei kuti unenge uri kupi uri muno muZimbabwe. Kune shamwari dzangu dzinofarira zvemutambo yebhora. Aiwa inini ndakadzidza chimwe chinhu chekuti kana uchisapota bhora rega kupinda nemwoyo nekuda kwekuti timu yangu inini yandosapota Chelsea nevamwe vanosapota naLiverpool naManchester naArsenal vanani. Ndiri kutsvaga vanhu vanogona kuita moyo unenge wangu wandanawo iye zvinezvi. Ndaane makore ndaane moyo wakadaro. Rega nditange nekuti chikwata changu inini cheChelsea chakarohwa nePSG. Chakarohwa zvekuti vamwe vakapinda magumbeze neboots. Chakarohwa zvekuti vamwe vakadyiwa mari pabetting. Chakarohwa zvinogara zvakadaro unoziva kuti zvambaradzwa kuzvindikitwa chaiko chaiko. Saka ini chandakazadzidza ndechekuti handigoni kusapota bhora nemwoyo, especially revekunze ava andakaona kuti handina kana kukama navo vanhu ivava. Sei ndiri kudaro ndikuti ndikavasapota throughout the season, ndikatenga majezi, ndikatenga matickets eseason throughout, ndikatenga regalia yese, even vahwina Champions League kana kuwina league, havambondibvunzawo kana one day kuti international account yako ndiani. Havambondibvunza kana one day kuti iko cash account yako ndeipi tikuisire mari mudiaspora account. Vanodya vega. Vakawina league vanodya vega. Saka ndazoona kuti hatina ukama nevana nekuti havana pavanozoti vahwina vozondipawo mari. Zvisinei aisi nyaya yebhora, asi dzidza kungoti kana timu yako yarohwa, iti Arsenal yarohwa, kana kuti zvandiita ndoti Chelsea yarohwa. Asi kana yahwina ndofamba nchiti tahwina. Inotambika, unozarudzira wega raramo yaunoda. Zvisinei, tadzoka nenyaya yaNathan Chirweni.
Nathan Chirwen akataura kuti inini ndinogara munharaunda imwe chete na Enimo. Mushure mekunge tadzifambira, mushure mekunge zita rake rabuda panyaya yemabody parts. Mazvino uno mazuva apfuura yakaitwa interview na First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa. Ipapo akabva ataura zvekare zita iroro rekuti ndakatora mabody parts kureva mazamu Charity Chidau Karembera ndikaapa Nathan Chirwen. Takabva tadzifambira tikataura na Nathan Chirwen kuti ndizvo zvechokwadi here kuti wewe wakapuwa mabody parts na Enimo. Nathan Chirwen akapindura mapinduriro aakaitawo patakanga taenda kunoona ambuya vaEnimo zvitsati. Tichinovabvunza futi zvekare kuti ko imi ndimuri kunzi mune mushonga unoita kuti Enimo adisappear, atadze kunge achibatwa nevemutemo. Takaenda interview yachona iripo pamunogona kuiona. Ipapo ndipo takaona mukana wokunotaura na Nathan Chirwen. Izvi takazviita amai vasati vaenda kuRemand prison kuti vanotaura naEnimo zvitsva. Mhinduro yaakatipa ndeiyi. Pama indications ipapapa iyo manje anochiburitsa paakataura kuti musikana uyu Charity kwakarembera wandakauraya pamwe chete nemwana wake achibvunzwa kuti kumapatsi akataura ega kuti mapatsi ndakatora mapatsi anosanganisira mazamu emadzimai aya ameno nezvimwe zvaakataura pakabuda zita rekuti Chirwen. Ndimana Chirwen wachera? Ndinini Nathan Chirwen. Akatotaura zita rake akazara kuti Nathan Chirwen. Ndakaendesa kupa akangoti kwa Chirwen ndakatakati chimundiye uchidzepa. Inisanga sezvo ndandisino mafoni ndotoita kunzwa kumafoni evanhu ndakanzwa zvichinzi kwa Chirwen. Asi apa zvatanzwa zvabuda futi zvandaratidzoona mukoma Ruta mufoni yawo nhasi ameno mubepa nawo ndazondiripi bepa nawo zvakunzi Nathan Chirwen naGilbert Seketa ndo akataura. Inini ndini Nathan wacho. Ndimi Nathan wacho. Saka ndimune mapatsi acho. Ndikunzi ndine mapatsi acho. Ina handizvibvume nokuti ini chandinoziva munhu wewe kana mukada kubvunza munhu womubhuku munomu kuti shamwari yake ndiani munoishaya. Kuti aindipiro tripa kuti tino urongwa hupi kana kuti tawirirana kuti andipe mapatsi iwayo ayatora kupi anga atora kapana Charity aiwa ko ndandazviziva kuti auraya Charity here ndandazviziva kuti anouraya here. Aiwa baba izvo yanya yenyu muri tu asika pari izitakuwana muri mumunda vateereri vatora muri munda pamwe mairombera kuita mamuchiri machikwa sibakerera ifocho mairombera kuita mabhero akawanda. Aiwa hatidaro zvedu nokuti tinoti simba rinobva mumaoko nemupfungwa. Tingatapa pakutaura kwaaita hongu kune kumwe tiri kumutorawo semunhu anonyepa nekuda kwekuti isusu takanzwa paakabatwa aitaura ndakauraya vanhu 5 chete. Ai mazana Charity akazobudawo kwese kwaakazoendesa vanhu kwesoko handiti nekwana Tadiwa naShe uko vese havakasina kumboita anga asati azitaura vakangoti ndakauraya 5 chete. Zvinoti akanyepa pekutanga. Hatisi kukuchenesa hedu pari zvinezvi asi pamwe muchazodaidzwa nemapurisa vichinzi chiuyai kukoti muzozvipupurira muzoita sei. Asi isusu tiri kungoti taona mukana wekuti titaure nemi. Isusu hatizive mutemo ende hatizi kukusungai ende hatigoni kukusungai asi ndo zvaakataura. Saka tati munhu azvidairire. Hatimanzwa achitaura yepo akapondwa amai vake anga achizvidairirawo. Isusu tati muite sei asi munonzwa sei kana zita renyu richitaurwa kunzi makapuwa imi mapatsi aya zvakusiyai muri papi? Inini sofa isai nyuma ikupadhuze pamuromo. Sofa apa ipapa so inini zvandiri so zvikundisiya pasiripo kubvira kwahama dzangu mucommunity kwezeta kana munyika nokuti inini sofa apa pandoraramawo nechikorokoza chokuti ndaenda pamaini yemunhu ndonoshandirawo ndapinzwawo kana basa. Ndokuri kudzika kumaini ikoko ndokuri kunzi ndokuri kurombewa muguruve ndonyaya iri kutaurwa navanhu pese vanoti makorokoza anyanya ndiri kutaura zvekuti bva muvanhu. Asi inzwai mukomasilai
imi mune business renyu ini ndinoda kuti mushandi kwamuri kuti mundihorese ndinorombera here kuti imi business renyu rifambe kuti mundihorese mari. Amenoka kumakorokoza mune muchishandira vamwe vanhu zvamuri kuedza kutaura. Pane vane mugodhi yavo toendawo tunosvika tetiwo isisiwo tiri gurupuwo nevamwe vangu tepinziwo basa senziwo kana taenda kumiro percentage yenyu ndeiyi percentage yemurungu ndeiyi after tabvisawo mapercentage emaexpenses ese then isi kana tanziwo 30% then pa 30% ndiyatoshaya nawo isu vashandi vega vega iye muridzi mainiwo netoro kana ari anga kana sponsor waripo otorowo percentage yake ndo mararamiro atinoita sei kana takambotiwo mumarikowa medu mudziso munomboenda tinomboendawo kunoyeredzawo apo nepapo zvoutiwo but this time manje muchisina mari yapesa imai padhuze pamuromo takuendawo zvomakomo zvarezi kuti vakabata timachi mamaini vechitipinzawo tokwanisa kuwana kuti tingararame sei. Alright, tingararame sei. Kubva pakataurwa zita renyu vemutemo vati vauya here kuzokubvunzai kuti wataurwa zita rako iwo? Vasati vauya. Aiwa, tinodara kuti kana vachizvionawo zvino chokwadi vachazenge vachizokutorai vachizokutorawo vachizoita mainvestigations avo vachikubvunza-bvunzaiwo nenzira yavanoziyawo ivo. Muri kungozvinzwirawo kuti Nathan Chirwen ari kutiwo inini hapana chandakapiwa naenimo zvitsva chinonzi mabody parts emumwe munhu kana kuti Charity Chidau Karembera. Iye enimo wacho anozoti ndakamupa mabody parts akandipa kapu yembanje akatosara aine chikwereti changu chaasina kutaura kuti imari yaakanga atengesera mabody parts kuna Chirwen achiti ada kunoita zvake zvekuromba oenda kuMozambique kune n'anga yake unogadzirirwa mishonga yake yekujusa paanoita zvegold. Nathan ari kutaura kuti handigoni kujusa ponhu kwandinoshandira sekunge ndine mugodhi. Ndo matauriro ake enimo iwayo, uyo ndo matauriro aNathan Chirwen. Uyo zvakare enimo akazoenderera mberi achitaura kuti uyo haana kutondipa mari yangu balance yainayo. Ndindawaisa mumasaidi muchivarongera masaidi momwe ndibva ndatora mukaka yetu nemusoro wacho ndini ndibva ndatotakura zvandasitakura zviye ndini murodhi nemusango ndizvandaita mukaka yetu ndibva ndanopa uye murume wacho aida ainzi Chirwen, ainzi Nathan Chirwen. So aitogara muguru mumo? Aitogara muguru ikoko ndikwa anogara ikoko ndibva ndamupa iri tumusoro mukaka yedu ndibva toenda nayo kwake. Ine bhazi pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka kuMozambique nokuti amene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoni nyandaura ichi anatete vaye saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi. Mapurisa kwakaudza nyaya yemurume uyu? Ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chirwen achitada kuwana gidha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandakauraya mudzimai wako kaifudza munhu. Asi akatozoendera mberi achiti niye Nathan Chirwen pane kuti andipe balance yangu akanga akudoda kutonditsvagawo achitoda kutondibata. Isusu takataurawo naNathan Chirwen tichitanga nekumubvunza kuti ko musi wakabatwa enimo iwewe wakanga uri kupuchiitei, wakazosvika sei pakanga pamakati makabata enimo? Nokuti takamubvunza nyaya iyo yakataura kuti ndemumwe vamwe vakadzinganisa enimo musi wa3 January musi waakabatwa. Regai timunzwe achitaura. Tinotenda. Regai ndireve pana Chirwen. Manzwisisiro ako kana maonero pawakatangira kunzwa ruzha rwokuti enimo kana kuti pawakatanga kumuona imiwe kwa Chirwen muri pamuromo wake zvekare? Pandakatanga kunzwa kuti enimo uyo ndandiri kumunda tangunzwa kuno kumaraini kuno kuchishiyedzero asi ndichizobvunza mwana wangu pano mwana wamukoma wangu anenzi Manderanga ari kuwo
ari kuti akatanga kusvika ndokwaimbogara pekutanga padhuze nemwana womukoma wangu saka akaonekwa iko akabata kapoto nemwana nemuzukuru wangu mwana womukoma wangu then mwana paakamhanya nemumunda nemubhinzi achitiza achimhanya achinoudza baba saka maybe ndopaakazofamba akauya kwamai vari kunzi amai Rasha kwamai Mushamiri aida kutry ininofunga kwangu ndakazofunga kuti mama aida kuedza kunopinda nemai Rasha kana akaona pasina nehwanda kana muchi saka paakangoona kuti aonekwa naamai Rasha vachitiza vachinopinda mumba ndopaakafamba nemukoto kwaKremenza kwachitaurwa namukoma Ruth abva asvika ndobva anoona nemusikana mwana waSabhuku anenzi Karo newanhinga anenzi Giro waSamuel Dhorobha ndobva vatiza vachimhanya saka akafamba nemukoto kwana mbuya vake achipfuura nekumaraini kwedu kweso saka pana sisi vangu vamwe anenzi Abigail Chiruweni vakabva vamuona ndobva vatanga kushedzera hanzvadzi yavo yanga iripo munin'ina wangu anenzi Edgar Chiruweni maine rekeni enimo uno kushedzera saka isu ndo patakatanga kunzorusha chi kumaraini uko kutiri kumaminda asi munhu uyo ari kunzi iye akapfuura nepambuya vake apa akauya napapa ndobva asangana nani na apfuura nemuraini iri rekwabangira Halfway ndobva asangana nevakadzi vanga vari imomo ndobva vatanga kushedzerawo uyu vakashedzera Morris uyu ndobva atanga kumuona ndiye akatanga kuzomuona achimutevera ari one vanhu vachishedzera vachiuyawo mumashure namandero vasara vachitevera izvi ndobva tachinzwa tiri kumaminda ndobva tamhanya takatana naadhimaya wadhorobha ndiwe kumusoro vabva uyawo ndobva ndatovaona ndobva tasangana wapo vatasvika nevakomana ava ndobva tasvika ndobva tanomira taona pataona tsoka yake ndotichiriwe kwavheri muchete ndobva taiona tsoka yake kuti tanga kumhanyisana kuti vangochengetai tsoka vamwe yambuka ipinda mutarise mumagadheni mumagwavha umu ini ndakabva ndayambuka nerimwe saidhi ndandinembwa nebadza rangu ndaitobva kumunda ndakarabatawo badza ndakayambuka nevamwe vapfana vabva yambuka pane mwana wangu mumutwini wangu anenzi O'Brien akabva yambukana nasekuru wangu wanga uya kwabangira vachangobva vasvikawo tamukati mekutsvaga vayambuka nemumwe sekuru wangu anenzi Kudzi Bangira naBotham Bangira ndobva vayambuka vaibva vaenda kumhiri saka inini ndobva ndatanga kutsvagawo ndiri kumhiri kono ndasangana nevakomana vatatu futi vemuraini vanhu vaunganawo vemuraini medu mavheremu pambana naTawanda nanenzi Anapeti vatatanga kuti hatitsvagei munhu mese mavari kutsvaga umu hamuna isa hatitsvagei kunoku nyangwe akabuda kusaidhi uku tinomuona akabuda mumagadheni tinomuona kuno kumhiri pfungwa dzangu especially ini dzanzi apa kuti munhu uyu kana akahwanda achinzwa mavhoisi edu nezvatiri kutaura paanodzoka muraini medu munoitika zvimwe zvinhu saka munhu hatifanira kumushaya kana kumusiya ndobva tatanga kutsvagawo tiri kumhiri kuti takangomuona achinzi ukokoko tobva tangomuita sewo tobva tatanga kushedzera kusvikira vanhu vaungana tamuita sei tamubata saka tiri kumhiri ikoko inini mwana wangu wacho anenzi O'Brien anga ana nasekuru ake Botham naKudzi kumwe kuzasi vanga vangoti 100 meters away from us ndobva amuona ndiye akatanga kumuona futi akubva uko anga awana angatopfuurira pese magadheni pataitsvaga anga akuseri kumagadheni ndobva amuona ndobva ashedza sekuru wake mumwe sekuru wangu anenzi Kudzi mudiki wacho sekuru Kudzi uye asiri ndiye munhu akutsvagiwa here ndobva vamutarisa chimubva vamuona iye anomuziva because akakura paraini tirigara panext nambuya yacho pamwe chete vati ndiyo ndobva vati ndiyo vamwe sekuru vacho vanga vari pavakuru vanzi Botham vati aiwa tisezechi ana Chiruwe nawo ina ndani vakomana vai 3 ta 4 tiri kumhiri ndobva vatishedza vatamhanya tichitsora vatasvika nzi munhu uyo vatauya vatamuonawo asina hembe akapfeka trouzi rake akakwinya aitofamba achibva uko ndofunga kuti takazongonza kuti hanzi pane vakomana vakaona vakamuziva kunzi asiri anymore vamwe vakomana 2 vekumuseka then ndopa akatena abva auya uko saka paakauya akava achifamba kuti wange mumwe munhu uyo asina chii saka paakangoona kuti ava vakomana vamuona vakuudza isisu ini ndobva ndaudza vapfana vangatinawo vese nevakomana vati wamanaka munhu uyu ngatisatangirei nekumuita sei kumuti so
isingatimusiya achifamba isingatiiteerewo tiwanda nemachi tienda kunenge kudhuze kwaari kana takusvika tanga kushedzera vanhu tiita sei vanhu vebva ungana kuti timubate shuwa takaita saizvozvo saka yakakasira kutiona patakabuda pane chimwe churu pakatanga kumhanya kuti vanhu ndinofanira ngobudawo pachuru ndinofanira tanga kushedzera kuti uyo enimo uyo saka kumberi kwacho kwangari vakomana vafanirwa kwedu vamune mumutuni vamwe vakomana vanga vari vakwidzawo kusaidi kumberu saka vakangotanga ungari vana adiki vakangotanga kushedzera kuti uyo but vanga vasina chi vanga vasitorina vakura vakasina tomumuona saka ndokwaida kuenda nako vaziva kuti kune vanhu ndovatena manje akudzokera kwaari kudzokera manje ndokwakaungana vanhu vazhinji vanga vakutsvaka vanhu vanga vakokorodzana vakaungana vachitsvaka vachitsvaka kumagadheni ndokwakadzoka vatanga kumhanyisiwa nevakomana kusvika anopinda mugadheni ava vana Jacobho vabva uya nokumhiri saka paakauyawo achida kunoti abude mumagadheni ayo takapinda mumagadheni ebudawo vaona ava vana Jacobho nemumwe munina wangu anenzi Edgar Chirweniwo nevamwe vakadzi weko vomubhuku medu vese vakaunganawo ikokoko nevakadziwo vakabata zvombo vachiita sei paakadzoka uku isusu vanhu vokuno kutanga taungana saka isi chatamboziva senini nanambonge ndaziva kuti pane musoja vanga tichitaurira tifonera kuti tamumhanyisa tiwanda kuno magadheni pana asvika takazongonzawo yapfuti kuita sei yarira first yekutanga yechitu yakazorirawo ndopanga tatisvika taungana pariwo padhuze naiye because akazomuona akaona mafambiro akaita musoja achibva mukati mevanhu uyu ndianga kuntatsanangura kuti azoroita step yekuti angakupfurei imimi muri kumberi kuti azongomupfura amira akatostika ashaya kokuenda tesitamuvharira zvokuti kana dai vanga vasipo zvedu pamwe vaimuona akafa nokuti vanhu vanga vane zvigumbu naiye ndimama akatobata mapadza taida kuti tingoita sei nokuti zuva racho iroro manheruwo masoja anga atombotaura kuti vafanirwa kwachirwe kwavheremu tida kuvarova because havasi kuda zviri kuita vamwe kupota vachigaririra asi isaitya nyaya yekuti isusu takakura naye anotiziva ndisi vanhu vanokasira kuidentify kuona kuti uyo ndiye nhingi saka kana takamupotsa manheru iwayo aingodzokera inini wacho mubhuku anoita sei saka ndozvaita nyenyotya kunyanyisisa saka takabva tati effort patamuona hatifanira kumusiya dzamara tamuita sei tamubata ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Nathan ari kutaura yeye kuti ini naEnimo tinogara pedyo napedyo. Ndakasvika pavakanga paine dare rekwazvitsva ndikarandutsira ndikatemwa ndikaita mbonje mumusoro ikateswa mastitch kuhospital. Munin'ina waEnimo anonzi Lovemore akapedzisira atozosungirwa nyaya iyoyo akatonoipikira. Iyewo sekufunga kwaari kuita sekunzwa kwamaita akufungidzira kuti pamwe ndokumwe kwakabva against yekuti nhasi uno andinenedzere sekuti inini ndine mabody parts. Ari kutaura ari kuti ndichiripo handizi kutiza ndakamirira kuti vemutemo vagonditora vagondibvunzawo marenge nenyaya iri kutaura naEnimo kuti ini ndini ndakatora mabody parts emuchakabvu. Tiri ipapo takabva tazobvunzawo zvekare kuti alright, dai wanga uriwe mutongi pamwechete nevamwe vake vatatu vaanga ainawo, anoti iye Enimo dai hake aurawa, ndo matauriro ake nevamwe vatakanga tichita interview ipapapa vanosanganisira muzukuru wake anonzi Blessing kana kuti Morris, achitaurawo zvaakataura nana Luther pamwechete nemwanonziwo George, vese vakataura nyaya imwecheteyo pamwe nevamwe vanhu vese vatakainterviewa vanoti aiwa Enimo ngaatongerwe rufu. Anga achityisa zvechokwadi. Dai manga muri mijaji ndimakakura naye muno, mazvunhu wake mazoziva, umbwende hwasubtractwa, kwaane edition yeugamba hwekuuraya vamwe vanhu vasina mhosva. Ndimi mumanzi, ndimi jaji, ndimi mutongo, ndimi muri kutonga, ndimi magistrate. Maimutongera chimimi makore mangani kana kuti otaura yemega tichipedzisa chirongwa chedu chinochi? Daenda vejaji mukomana wehambudonzi makore mangani adangotongerwa rufu sova zvatopera. Gatende pana Chirweni. Mvunzo mwechete maimutongera chi? Haina ndiri jaji ndaingomutongera rufu nokuti ari kutoshungurudza nanhasi tasemune nyaya yake yakutobata nesu tese tikuti iye ngaabude pachena sekubuda kwaari kuita pakuuraya kwaruta vanhu.
kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka, asabate vamwe vanhu, asatibate kuti sesi toshungurudzika kudai. Zvokuti kana ipapa ndangofunga kuti ko kana dai ndakasvika padhuze naye, Mwari akandirotesa kuti munhu achazo kupenda saizvozvi, kana zviri izvo zvaiye ari kutaura, nokuti ndisati ndazvinzwa, ndongozvinzwawo mumasocial media nehama dzangu dziri kuzviona zvinditumira zvindiudza kuti zvanzi zvakati, asi zviri kundibata zvokuti kana ndakanzi inini ndanzi gara apapo ndimujaji, dare rapuruvha kuti inini shuwa inini handisida kuzvidhifenda, ndinoda kuti dare ripuruve kuti inini shuwa ndiri clear. Kana ndichinzi ndapiwa unzi ndimutiwo inini ndiri mutongera rufu nonyaya yekuti wana akauraya apa achida kuramba achiuraya achiti ari mukati meusungu, nyaya yekuti atouraya upenyu hwangu nemhuri yangu. Atouraya upenyu hwangu nemhuri yangu, ndokutaura kwaChirweni. Luther, dai wanga uri jaji? Dai ndiri jaji ini ndaitoti dai ndaitomutongera rufu kuti zvobva zvavharana zvakadaro, kuti akashungurudza mhuri dzakawandisa stereki, dzimwe dzasora dziri nherera vaichengetwa nevanhu ivavo vakaurayiwa, saka akashungurudza mhuri dzakawanda nevanhu vakawandisa stereki. Aifanira kufa. Blessing, ndiwo wanziwo sekuru vako tazovabata umbovazvipira vega ihama yako zvekare, asi wanzi ndiwe jaji, nokuti mupurisa anokuronzi ndaunobata amai vako kana vachinge vapa, iwe ndiwe jaji, sekuru wako varipo apa. Inini dai ndiri jaji ka ndaingoti upenyu hwake ka ngaupfuure zvake, nekuti vanhu vaakapfudza wakaoka vaidawo kurarama sekurarama kwaari kuitawo pari zvino, nyange ari pausungwa. Tinotenda pane zvimwe zvauda kuwedzera? Ndopedzisa nemubvunzo. Zvivindi zvako iwo Blessing zvaibva kupi uchiteera munhu wauri kuziva kuti iwo ari kuponda vanhu, uchimuteera uri hwane, dai pasina futi ana tsitsi wako vakazote kutondo ngaakachidzwe pfumo? Zvivindi zvangu inini ndezvekuti munhu wandakakura naye, saka ndakagara ndichitomurova ndichimusaiza futi. Ipapa saka time inini yandakazomutswa namadhamu wangu inini ndakarara muimberi pakona apa vakiti zoni barozi anymore. Time yandakabuda mumba umu iye anga akukona uko, ndamira apo ndandisina hembe mumaoko, ndandisina kana hembe. Ndakabva ndamutevera ndakangomao ndaita zoni pano ngokwana 800 meters ititasi ndomubata, because parodi pacho anga asiko futi. Maimusiya kubva kumhanya? Anga asiko, anga asingamhanyi. Kozvezvi pakuzotsvagwa nevanhu kapa panotone mbiri yekunzi aimhanya kunge mhepo. Kuhwanda ndokwanguri paari, nekuti vanhu namba zhinji chacho toti security yaimutsvaga yaimuziva, yanga isingamuzivi, saka vaigona kumupfuura. Vaigona kutomupfuura, otherwise pamwe vaitodarikana naye kupfudza narodhi, nekuti dzimweni dzenguva zviri kumbonzi zoni aibvunza vanhu futi zoni animals kuti munomuziva here, iti tanga kutotaura navo vanhu achivavawo ibata chi information yekuti sochi haasi kuziva, havandizivi, saka aitori safe mukusazivikanwa kwakeko. Saka patakazongomhanyisana naye kusvika kumagarden uko, kana pandakazomuona sisi vangu vakizondipawo bvumo ndichizomuengawo paanga akumhanyisawo nemunin'ina wangu nakudza naye bangira, takarana face to face ndichibvawo nechirodhi chekunoku kumagarden kunoku tichimuteni momira ndakabata bvumo, ndopa akamira, ndopa ndakanzwa futi yekutanga ichirira. Yechitupa yakazorira munhu angatova pasi, nekuti tanga tatomubata nakudza naye bangira, yakatozorira musoro wake uri papi, uri apa pangu atori pasi akarohwa makumbo chiyekasa musoro kupi kumadokero. Aitori mumaoko? Atori mumaoko, yokuti pandakazosumudza musoro ndakaona Edgar Chirweni atosvika, ana zivanai mushonga vakutocerebrate, akitizonichi tamubata futi. Makainzwa kuti yarira, asi hamuna zati yapfuura munhu wamakabata? Handina nzeve dzanga dzatovhara kudhara. Zvinoitika nenoizi panguva yacho iyoyo, ndopati zvakangonzoni vakomana mafoni, hatisuda mafoni panapa. Vanhu vatovesa zvimafoni zvavo muhomwe, papanzondirati ane tambo ndiani, ndopa ndakaona mwana waChirweni, Nathan Chirweni achipachi musoja achitambo yeblack, so abva asungwa pai makumbo, papanzoni imwe tambo kudza naye abva abvisa tambo pabhachi rake abva pakaitika chiitiko ichocho,
papasina vanhu vazhinji pakazosumudziwa kubva papfuurirwa kisose pane mota iyo ndo pakazoungana vanhu kuti vanhu vanga vasara kumaminda. Alright. Hapana kana kutora nguva vakomana ndo vakazomusumudza masoja nekutomisa mumota. Nokuti ruzhinji parakazosvika kubva kuseri kumaminda ukoga munhu anga atokanda mota aenda. Mota yemuseka chaicho yakabva nekumuseka uko neyouth yekumuseka yakatotangira vanhu kusvika kupi vasina kusvika paground chaicho ndo vakatotanga kuenda kusvika kuguruve vakatoristana kuti ningi 31 chivanhu vakatase vakanyorwa pasi takatoona basa ratopedzwa kuguruve izvo pachibvunza information izo nemunhu paitika zvipi nezvipi vanhu vakubuda mukembe memwe vanhu vanga vanozvinyoresa kuti tisi tambata ava handana ndini ndamubata. Saka ndinongotenda mhuri yeZimbabwe nekuti vanhu pavakazosvika shuwa kana patakabvisana kunokuwa Jacobo na Nelson Chirweni ndakatanga kusvika pandiri ndakamutaradza tsoka iyi Nelson Chirweni abva aningirina pai ndovanizonimimisano chisara pana mata satresai tsoka ndavazonimichimayo magadeni uko ana kuenda kumunari magadeni tavatafamba ana Jacobo vasvika napeti wisi wichirira Jacobo atozonatangirei pagadeni panapa tichimutsvaga tichidzika kupi ini ndakatenzwa nungo dzekuti ina ndichada kuita se kudzika uku Jacobo akati aiwa murisati dzikei uku kumanimi nguva diki ana mai wini ndipo vakasvika vanhu vatoita se vanhu vatenda kuseri uku pamapasara akadza shomanini ndakati ainda kuenda kuma ndisina kana kupfeka hembe ndo amai wini pakandirwa mbama musana wati ndoti setira akadzitega panapa ko akabuda mumaheji makatitema ndakati aiwa ndopatakazinozoni uyo uko time vanozozoniwa vanhu vachiri kuseri kwako ndatomhaenda kuenda kumagadeni kwana ambuya vacho ndipo ndakaona zvichimhanyira nani nakudzi ndovazi uyo modhisa nguva diki ndopava nditi zonobvumo izvi ndandati muinga ndakati achiuya kuya haindiona saka time yakazosvika pazvimagwavha aka pfuti yekutanga pandakainzwa handakana kuona musoja ipapo ndipo ndakati zoni eni momira apanapa ndobva amira ini ndakati sei ndakabata bvumo time yakakona achingokona achingusa musoro pai ndipo ndakati sei ndakaumbatira ndikuona kudzi asvika abata makumbo munhu ari pasi panguva iyo ndipo ndakanzwa futi kuti munhu ari pasi panguva iyoyoyo ini ndasina kupfeka hembe musoro wake wanga usingaoneke makumbo ake anga asingaoneke kwabva kwaya musoja akindirwa bhutsa achifunga kuti ndini animal Edgar Chirweni akati zoni mukuru wamunhu akakubatirai munhu mari wamunhu asiriye koniwewo mukuru wedu wemayouth emuguru wemunomu akazongosvika abva angonzwa information iyo hapana kuti 2 minutes abva asvika vati ko mukundoera muyouth wangu sei saka nzaiwa zvinowanika chichi munin'ina wangu kuda ndopa akazobvisa bhachi rake rewekisuti abva ndizona angukoma oichi bhachi Chirweni anotaurwa ndofuti vakataurwa kwaChirweni ava ndo vamwachete ava vakataurwa kunzi ndokwandakaendesa mapatsa kureva kuti haasida kuenda ega aroza kuti ndo vamwe vanhu vakandibata aiwa vanhu vamwe chete vanhu vamwe chete munin'ina akuda kungozviwa vamwe vokuenda navo munin'ina waNathan Chirweni iye ari ipapapo saka inini ndongotendawo zvangu mhuri yeZimbabwe kuti sofa tasunungurwa kunyanyanya mavhelemu nemabangira muchimuti chekurohwa chachoka changa chapinda matiri isusu nekuti kwanga kwasara 2 days kuti tiye tiri rakashiwe munomu nekuti tanga takunzi hatisi kushanda basa mumurohwe nevakomana nemasoja saka 2 days dzatotaurwa dzanga dzatotaurwa kudhara pameeting kwatoya bhazi rekuti rikuya unesiya chi vakomana apa kuti vapinde basa kuti vatibate saka muri kutoti Mwari akapindira Mwari akapindira nekuti kurohwa usingadzorere kune rwadza nekutendawo youth zvaine yakashanda basa nekuti vaitsvaka chinhu chavari kuziva necommand neword of command yavakapiwa kubva kutungamirira takashandawo basa osechi semutumiro wavakatiita saka ndinotenda ipapo tinotenda maybe kunoku kune nyaya iri kuzikanwa kunzi pakanga pataurwa nyaya yekuti vanenge vabata animal kana kuti anenge ataura kuna animal achapuhwa mubayiro nyaya yakasvika kwamuri
Ini mudziwe mangu aina. Amunomboinzwa? Andina uinzwa. Toisira ipapo. Muri Zimbabwe hakuna journalists anopedza mibvunzo yese ansanda muziva. Every story is a developing story. There are different angles that any other journalist who has been trained to ask and dig deeper can also have the opportunity to come into this Velemu village and be able to interview anyone around this area. It is now a safe, I declare it a safe zone. We are here as a Sly Media TV crew with the Tatenda who is behind the camera. Mumwe nemumwe anotora nawo anogona kuuya achisokubvunza nemaangles atinogona kunge tasiyawo isusu takwanisa kutanga kuzotaura nevakomana ava mukati menharaunda inoi tiri mukati mehama dzaanimo nevanhu vakakurawo naye. Nekudaro tiri kutenda nesapoti yamunotipa. Isusu basa redu ndere kunyora nhoroondo sezvairi. Tauyawo tanyora nhoroondo. Kwanhasi tinomirira pano munyaya yedu ino enimo ngaatongwe zvinofadza vanhu. Zita no Sylvester Tafumanei, Sylvester mwana wawine naSauro kana kuti simbi yebasa. Ndakamirira Tatenda Mapiri ari pakamera uye ndiye editor wedu tinoti Chisarai. Amene kuti imi munoti kudi kunyange mutemo wacho wakabviswa wodzorerwa here kuti enimo asangane nechiga cherufu chiri kukumbirwa nevazhinji. Tiri kuzisiya kwamuri imi mufirst comment. Zita ndoni Sylvester Tafumanei. Chadzoka zvakare tichikupai nyaya iyoyi yaenimo zvitsva tichiongorora marenge nezvaakataura achitaura naFirst Lady Dr. Auxilia Mnangagwa. Tichionekera Tatenda wandakanga ndinaye patakaita hurukuro iyoyi kudunhu rekumusha kwavo kuguruve ikoko kumunharaunda yaakakurira enimo uyo zvakare tiri tese panapa tichiita malinks iwayaya tichiita hurukuro yatiri kuita iyoyi yekuti tirambe tichiongorora nyaya iyoyi, asi zvizhinji tichazvinzwa zvekare paachapinda mukoti kuti enimo achachinja here statement dzake dzaari kutaura idzodzi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa. Pindai muvideo section chinopera panapa mabundles kwete nyaya. Looking to open an FNB bank account? VF Accountant makes the process seamless and professional. All you need is your certified ID or passport copy, a physical address, an email, and your phone number. As a passport holder, you can open two types of accounts, an FNB business account or a personal non-resident account. With a business account, receive your salary and customer payments, shop globally, use PayPal, and send money via e-wallet easily. Our package includes a registered company, business bank account, CIPC profile, and all necessary company documents. The non-resident account is perfect for managing international payments and airtime, whether you are in South Africa or abroad. Get started today for only R1,500. Contact VF Accountant at +276 868 22173 to open your account now.